3 John 1:9. Diotrophy anopiwa mhaka. Demetrio anorumbidzwa. Vanhu 2 vakasiyana. Diotrophy na Demetrio. Vanhu 2 vakasiyana. Vari pakereke 1. Verse 9. Ndakanyorera kereke asi Diotrophy anoda kuva mukuru pakati pavo. Ndinjona ari kunyora. Anotiramba isu. Ndakanyorera kereke asi Diotrophy anoda kuva mukuru pakati pavo. Anotiramba isu. Naizvozvo kana ndichiuya. Verse 10. Naizvozvo kana ndichiuya, ndichayeudza mabasa ake aanoita iye Diotrophy. Diotrophy uyu anoda kuyeudzwa mabasa aanoita, kwete kumuvandaiwa, kumuyeudza mabasa aanoita. Verse 10 hanzi, naizvozvo kana ndichiuya, ndichayeudza mabasa ake aanoita, kuti anoitira makuwa namashoko, anotiitira makuwa namashoko akaipa. Diotrophy, iyi tsamba iri kunyorerwa kereke. Asi hanzi nemukuru uyu, kana ndakurumidza kuuya, ndoda kubudira pachena kuti unoitiitira makuwa iwe, uchitaura mashoko akaipa. Vadikani, kereke ya nhasi, ungano dzanhasi, chadzaipa ndedzekuti vana Diotrophy vawanda. Iyi kereke inenge yave nani na Diotrophy mumwe chete. Nhaizvozvo kwava kuti Diotrophy wechirume, mweya waDiotrophy woenda pamukadzi, vagoita vana tumaDiotrophy tunoitawo makuwa futi, scouting on behalf of their parents, kupa vana chipo chakaipa kudaro. Now hanzi naJohn ndiri kukurumidza kuuya kuti ndizomuudza. Diotrophy anoda kutsiurwa kuti mabasa nemakuwa anoita aya asapararire, nekuti anouraya chikoro, anouraya kereke. It doesn't matter kuti ikereke inonamata pasi pemuti. It doesn't matter kuti vane cathedral, kana vanopindira mustadium, kana vanopindira pai, but chaakuuraya makereke mweya wana Diotrophy. Mweya yevanhu vanotaura zvavasina kuona sekunge vanga varipo. Mweya yevanhu vanotsigira nhema, vanokurudzira zvakaipa. Kana nevamwe vachizviitirwa vasingatsiuri. That moment has to be now. That Diotrophy has to be told. Hanzi naJohn ndichakurumidza kuti ndiuye, kuti ndimudze kuti unotiitira makuwa 1, unotaura mashoko akaipa 2, uye haatendi naizvozvo bedzi. Hanzi izvozvo hazvina kumukwanira, inzwai zvimwe zvaanoita Diotrophy. Mweya waDiotrophy ukabata kereke. Hanzi haatendi naizvozvo bedzi, iye amene haga muchiri hama. Dimoni rekutaura mashoko akaipa remakuwa 2, pamusoro pacho hanzi haga mushiri hama. Rudo rwaMwari harwumo mari. Kuona hama ichiti gogogoi, mwoyo wako otojunguluka. Hama kuti pachurch, kwete kumba kwake, hatichataure zvekumba, tutaura nyaya yekereke panapa. Ameno vanenge vatsaukirawo kumusha kwaDiotrophy. Panyaya yekereke pano kungoti gogogoiwo kuti hatiri waenzoti hati kutsvaga pekunamatira. Mweya waDiotrophy wabata vanhu, havagamuchiri vanhu mukereke. Kutaura vanhu vane mufananidzo waMwari, vanhu vakafanana newe,
ukaona moyo wako uchimira so vanhu vauyawo umwe achiuya anotori nechipo chikuda chekutoimba chekutoti ndoda kujoina praise and worship kunoitwa zvema praise and worship kwatonzwa mwanhu weita munhiki ari pamic kuitwa munhiki ari pamic kunoridzwa hosho ukatosazi ukatosanzvenga hosho nokutema sekunge munhu ari mumweya nepo mweya wadiotrophy haga shiri hama diotrophy haga shiri hama diotrophy haga mushiri hama haga mushiri hama marequirements anoita kuhama yauya iye pachake musi wakauya haana kumboitwa that entrance test in kune vanhu vanoshumba kuti kereke dei anga yanyoresa vanhu mazamanisheni ekupinda igomakwa naiye diotrophy haatendi naizvozvo bedzi iye amene haagamuchiri hama uye vakanga vachida havo anovadzivisa nokuvadzinga mukereke my way kune vamwe vanobrevhawo kuti tichambotsunga panenge pari kutaurwa rinondiendesa kudenga apa nao mweya wadiotrophy manje hanzi waiti wabata paungano ivavo vacho vanotsunga kuuya kukereke ivavavo vagona kukunda mashoko akaipa vagona kukunda mweya wemakuhwa dambudziko ravo manje vanorongerwa musi wekunzi toda kundovadzinga pachurch kuita kudzinga imi it breaks my heart so dzimweni nguva uchinzwa kana kuverenga kuti kune vanhu vanorohwa pachurch yajesu kristu inonzi ndeya ine zita rajesu munhu anonzi anomenywa kuorganizirwa mavigilantes pakereke yajesu ine mweya unoti tiriri kuti tiri kutaura nemweya wamwari chauta mweya wadiotrophy kana wabata mukautendera kuupedza haisi nyaya yekungonyora chete jona abva ati ndichakurumidza kuuya ndiyeuchidze diotrophy mabasa ake aya akaipa mawhatsapp enya munotumira zvinhu nawaya meseji yausina kumbonzwa kungofowarda mweya wadiotrophy vangani vatiri kurovera pamuchinjikwa nemhosva dzatinongonzwa tichingofamba soungonzwa unzi ndenge ari kunzi akada unzi aanga aroverwa but pawazosvika apa diotrophy pashati pekuti unodzinga vanhu mukereke kutandanisa kunzwa kuti yazonaka chechiya zvino nekuti ndasara ini diotrophy verse 11 vadikani usatevere chakaipa asi chakanaka uyo anoita zvakanaka ndiwa mwari anoita zvakaipa haana kuona mwari kana uchiita zvakaipa chete mwari hausati wasangana naye unongoitawo kunzwa jobho paripo paanoti ndaiita zvekunzwa nezvenyu imi pane danho rekutenda kuna mwari hanzi ndaiita zvekunzwa nezvenyu asi ndakazosvika pakuti ndakakuonai ndakakunzwai makararama paupenyu hwangu anoita zvakaipa haana kuona mwari uchirongera hama yako zvakaipa hauna kuona mwari uchitaura zvakashata hauna kuona mwari imi kuita zvakaipa hazvingorere kundonwa doro kana kupomba izvozvo izvo zvakabuda mufeshoni izvo kana vasinganamati mwari chavo havachazviiti izvo zvakabuda mufeshoni izvo
paripo pari kuitwa zvakaipa. Munhu achinyeya mwana wamai vake, baba vachinyeya murume wavakagarira pamba pavari papa, ipo mumba mamuri imomo kwakunyeya baba vamugere navo, hamuna kuona mwari. Babavo vagoti sikiriti kunyeya mudzimai wavaina imomo muhausi menyu papostikodhi penyu papa ipapa. Vadikani, denomanga maona Mwari, denomanga maona Jehovha, nekuti anoita chakanaka anoziva Mwari. Tidi kudzinga vanhu mukereke, kana newe don't be used in that conduit pipe inotakura zvakaipa zvichaita kuti vanhu vabude mukereke. Igova kereke yekuti inongosara iwe wega ndiwo unoziva Mwari. Mweya wadiotrofi. Verse 12 inzwai. Demetrio anopupurirwa navanhu vose, uye nechokwadi chaicho nesu tinomupupurirawo. Newe unoziva kuti kupupura kwedu ndokwechokwadi. Kupurirwawo mukuita zvakanaka. Kupurirwa mukuita zvakanaka. Mwari ngavakuitire zvakanaka. It's a pity the times when we allow mweya wa geotrophy kuti ubate pakereke, and we ignore murangariro wana Demetrio vanoshingairira chokwadi chamwari. Demetrio hanzi anopupurirwa kuti mabasa ake akanaka. Vadikani, kuziva Mwari mabasa, kuziva Jehovha mabasa ako anoratidza kuti unoziva Mwari. Kutaura kwenyu mabva kunoratidza kuti munoziva Jehovha. Hamuna kungoitawo kungonzwa kana kungomuona ari panext drive. Mararamiro enyu dhadhi anoratidza kuti Mwari munavo munovaziva. Ndangoti ndikuyeuchidzeiwo kuti diotrophy mweya wake hauna kumira zvakanaka. Taura zvakashata nemiromo yedu. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. What do you speak? Zvakanaka here kana kuti zvakaipa? Zvinodzinga vanhu mukereke. Kwakuronga kuenda kugungano ndotaura zvakaipa, tamakuwa nekudzinga vanhu muchoche. Kwakungotakanamata. Vendimi vagotaura vagochauta, vekuimba vagoimba praise and worship haikona kutaura. Mugodanza, get down on it. Nekuti pamunoti Satani abuda, mune maona munhu achifamba achiti aiwa ndazvikone hwangu handia, ndopamurikunzwa kuti Satani akabuda ipapa. Saka hamusati masangana naMwari, nekuti vakasangana naMwari they can identify the devil is a spirit inoda kurayirwa, that needs rebooking. Mwari vakuitire zvakanaka. Itawo basa rinoita kuti upupurirwe zvakanaka. Diotrophy hanzi tokurumidza kuuya kuzokuudza mabasa ako pachena ana kumira zvakanaka. Mwari vakubatsira, vakuitire zvakanaka. Be a blessing to all those you meet. Be a blessing. Nezita rajosu. Amen.